The recent appointment yakaitwa kuna Brigadier Mulambo and Dube panguva inoi yauya as a warning. You can see these generals panguva ino ngavachenjerere zvavo. Noda kuti the regime inoshandisa the same script iya ino anogara vachiti use and eliminate or use and dump strategy. Iri kuonekwa panguva inoi kunzi the recent appointment these individuals vachiitwa mabrigadier generals panguva ino iri very critical. Iri kuonekwa kunzi ZANU-PF panguva inoi pairi kuda kumanyisa nhau dzayo dzema-constitutional amendments vari kuda support kune vanhu vari very loyal vasingava disappoint, but the end result zvichazosirisa hazvo kumberi. Sadapinda masvika muda tuko panapa nachikora zvakananda ndokuva subscribe or like on the bell icon. Chikora zvakananda mudanyira che the recent promotion of Brigadier Mulambo and Dube is not just routine. It is a strategic move by ED to fracture ZNA Cohesion. History shows he uses loyalty as a tool before discarding it. These generals should be worried. Mnangagwa is a master of the use and eliminate game. Doma developments are kuda panguva inoi kuti aiwa panguva inoi tichiona kuti panenge pachida kuescalate any power crisis, panoita transition and change mumamilitary structure. Just look, pakaturidzana wema March 2030 protest, March 30 protest akaitika gore rapfuura muna 2025. Takaona vana Anselm naMosanyatwe vachitendaniswa from the army structures pakaita hand-over takeovers pakachinjwa the structuring of power. The same thing is happening now. ZANU-PF inyatsikuona kuti the stakes panguva ino anaomira zvakanaka mumastates mune chaos yakanyanya. Now hand-overs takeovers ari kuwanda and panguva ino new brigadiers are rising. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro this scenario nezvinhu zviri kuitika zviri kuunfolda aiwa mumabarracks. Penako message yedu dzafungiro enyu muri kudii pamusoro pezvitiko izvi. So subscribe or like, catch it on the bell icon.